chinoitika ndechekuti pamusoro yevana veZimbabwe tinotenda zvikuru kusangana neveSly Media vanotikurudzira pabasa redu nekukurudzira pachikoro chedu, kukurudzira patsika nemagariro edu isu vanhu. Chokwadi chiripo ndechekuti vakadzi vanoda kudiwa zvechokwadi. Madirwo ari kuzoitwa vakadzi ava ndo ari kunosiyana. Mumwe murume anogona kunge aine mari yake yakawanda, asi mari obva ashayira mukadzi wake mukana, opinda bhizi nekutsvaga mari chete, ochizvishayira mukana wokuva nenguva nemukadzi wake wacho waakati ndiwo ari kuda kugara naye. Zvinova kuti akuwandira mumasango, nguva kumba yashoma. 30 minutes dzakatowandisa pana baba ivavo vanenge vatopedza nezvepamba vakutobuda. Saka mai avanosara vaine mwoyo nguva nenguva. Mwoyo iwoyo vari kusara nawo unosvika pakuti vaane BP, vatione stress. Havachatozivi kuti pano ndiri kudiwa here, kana kuti ndangogarira mari, kana kuti vava vana ava, kana kuti ndiringodzi ndichengetere munhu property yake. Mai vanopedzisira havachazivi. Paanozonotirega ndibvunze baba kuti ko nhai baba, zvino zvamunongoti mukasvika pano 30 minutes maakutoenda, 30 seconds matopedza, maakutokuda maakutoenda. Saka inini ndine ndakagarirei, zvanzi uri hure, hauna kufambira zvekuti inini unditongese kana kuti uzondibvunza zvandakupa ndizvozvo, hapana mari here, chii chauri kushaya pano. Ari kushaya iwe. Ipapo pakusanzwanana, ipapo pakudavirana kunopa kuti vamwe vakadzi vanobatwa nemaemotions. Akaita maemotions, iwe unofunga kuti tapedzerana pai, akutosara kuti tazvo zvakapera. Vazhinji vacho vanozongoona kuti hazvigoni, bheta ndigare pano. Asi zvaanozoita manje, anozoti iwe chibuda, iye anosara achibudawo. Kubuda kwake ari kungoenda kumashopu. Saka kufamba kwemukadzi ari kushayiwa bonde mumba make kunoita kuti varume vazhinji vapay attention. Kuti mai ava mafambiro vari kuita vari kuzvinzwa. Kurati pane chavari kushayiwa, asi chavari kushayiwa ndinacho. Vakutosekererwa, vakutorezwa, mai vaya vakutodiwa. Havarege kuda nekuti havana chiri kuvapedza shungu. Kune simapo futi singagone kuona imbotoziva kuti iye mukadzi anoshaya kuti anofamba sei kuti zvinoita ndezvekuti kune vanenge vaine magadziko avo mahombe, anobva atambisa. Isusu kuno kuchikoro tinoiti step yechikapa yekushayinira murume wako apinda mumba achibva kubasa. Iwe uchisumuka uchimutambira, unofanira kusumuka uchimutambira nestep yechikapa. Kufamba step yechikapa chaikuradza kuti ndiri kuzvinzwa zvokuti handoti ndopera rini. Saka baba vanobva vangopererwa. Saka varume vanobva vapererwa kunzi vanotozviona, varume vanotozviona kuti mai ava vachiri kuzvinzwa, ndinofanira kuti ndimbovatera ndoona kuti vanondibvuma here kuti havandibvumi. Saka pakuedza paya wabva wadiwa. Mukudiwa kuya mai vaya vatoperera kwauri. Zvikada baba vari kumba vava vaine kadura kavo, hakasi kukwanisa kumhanya marodzi ese nekunodzika, kunokwidza makata, yewo mawere vachinosvika kugomba, havasi kuzvikwanisa. Ava baba wazongodiwa 2 minutes vabva vakwanisa zvese. Mai vabva vatotanga kusvika ipapo. Hazvinei kuti vane mari, hazvinei kuti vadini, hazvinei nekuti mari iriko kumba zvichandiringoda munhu. Saka mari yababa ava ndina basa nayo. Saka vakadzi vazhinji vari kuzonoita izvozvo, vakuzonodiridzira manje. Saka mukadzi anodiridzira ari pamba pemunhu ari dangerous. Zvakaoma. Nekuti haufi wakazviziva kuti mai avabiridzira. Nekuti iwe uriwe ma30 minutes kapamba. Hausi kukwanisa kusvitsa mukadzi wako kuti anyasonzwa kuti ndandine murume pano. Nekuti ndakambotsanangura ndikati injini yevakadzi yakangofanana nedhizel engine. Saka zvazvinoita ndezvokuti paunotanga kumutsa mota yako yedhizel, haingoti kahii nekutoenda. Iyo inodaro ndeyepetrol. Saka vakadzi vese mushini wavo unotanga kudziya bichana, asi ukange wapisa watopisa. Saka panguva yauri kunotanga kupisa, baba vatopedza vakutoenda. Mushini wakutosara wachidziyawo. Wozosara watonhora watowa wega, baba vatoenda. Izvozvo mai vanenge vakutsvaga manje munhu anokwanisa kutonhodza mushini. Saka panhaumbwa iyoyo ndo nyanhaumbwa iri kunyanya kuti varume nevakadzi varambane. Kozoinoita kuti baba varoora mukadzi wavo, vachivawo chimiro, vachiva zvese. Asi havana kuziva kuti mumba wamai havanazive chinhu. Saka panhaumbwa yechikapa paya panononetsa pakuti murume pamwe ndiye ari kuseenza ega pabonda. Mai vakangozorora zvavo kuti vazive kuti murume wacho anotambirwa sei pabonde, kuti vazive kuti anosvitswa sei pabonde, kuti vazoziva kuti baba kuti vati ndanakirwa newe, chii chavanzwa? Hapana. Saka murume anosvika pakuona kuti panapa ndiri ndega, asi haakuudziwe mukadzi wacho.
anenge achitozvizega kuti ndiri ndega panapa. Saka zvaanoita anozobuda kunze, unotsvaga vakadzi vekunze, ona kuti zviri kuitika kumba uko ndo zviri kuitika here kunze futi, unoona zvasiyana. Murume wakutoona pamba akutotisa, akutonoprefer kunogara mumukoto chaimo achisiya imba yake yakanaka, nenyaya yekuti mai havane vachimugonera asi havanawo pekugara. Ava mai vari kugona ava, mai vasingagoni ndo vari kumba. Saka ipapo panonetsa, pari triki pakuti varume vazhinji kugona havasi kunaka vakanaka chimiro vanacho. Haichokwadi ichocho, havasi kugona, havasi kugonera vakadzi vavo. Kozoitawo kuti ivo vakadzi vachona kuti vachiudzawo murume wake kuti kusungunuka kuye kwandoti kusungunuka kana uine mumwe wako, sungunuka kumuudza kuti maitiro amaita ina ndachandanzwa ini, hamugoni kudzokorodza. Vamwe varume vachinja kuti ndatopera zvachose ndozozviona manheru. Uyu nyere yake iyi inonzi nyere, tinoiti nyere. Nyere iyoyo iri kutopfuura, kupfuura chaiko chaiko zvokutogwina, autoshauri saka ndochidii. Saka anopedzisira atona kuti nyere yangu zviri nditofamba naye ndichitsvaga vanokwanisa kuipedzera shungu, ndo pane dambudziko ipapo. Saka zvino kana tadaro tingaite sei kuti ndizive kuti inini mukadzi wangu haasi kugutsikana nezvandiri kuita asi kunyanga asinganditaurire? Munoziva here kuti varume vazhinji mukanya vakapusa panhaurwa yekuti vanoregera zimiri rake richikurisa, rakurisa kudaro mukadzi wavo inewo mutete waunenge wakaroora. Saka ivo manje nekusazivawo bonde, varume vazhinji havazivi bonde, vanongofunga kuti pamwe ndere rafu rafu kana kuti ndere tikaramata ji ndatosvika ipapo. Izvi zvokungoti ungobva kubasa wangotora bhegi rako ungoti pasi cherekete watokaramata pamukadzi. Ndasati ndazviona kuti ndo zvazvinoitwa iyi, asati ndazviona iyi. Nekuti chinotanga kurezvana, mumwe achibika, mumwe achigeza, mumwe achidii, muchingorezvana muchidaro, next baba vachagarawo pasi, mai vachagarawo pasi. Pane panotangirwa nevakadzi. Mukadzi chaicho anoda imba yakaudzwa kuti murume abva kubasa audzoka kumba, anotangira pahosho, dzatoti hosho dzevarume. Ndo paanotanga kubata pa, nokuti muhosho umu ndo mune sadza, ndo mune sadza rinogutsa mai. Kana ndichiti hosho ndeichira kuti zvombo zvakatakura mureza, kuti unzi mureza wakagara pazvombo. Ndo mabhora saka hosho idzodzi ndo dzakatakura sadzaka, ndo dzakatakura sadza rese riri kudiwa namai ava. Saka mai vakasabata kuhosho uku vachipuruzvira hosho idzodzo vachitamba nadzo vachidini, ava baba vane vachitokoka, muchini uri kutosimuka, injini iri kutopika, kusvikira vatoona kutoti uyu mureza uyu wakuda kubatwa. Saka kuna namai vakangwara zvino kana vachinge vadaro vanogara negaba ravo reyogati. Ndo zvandinotirena vana vangu vechikoro, gaba reyogati garigare riri mumba, kuitira kuti kafruit bhayo kaya kanofanira kunge kachitori nezvese zvekuti iwo unogona kufadza murume wako kusvika pazvese. Hapana anoti takungoda lanchi, takuda break, nekuti hamuna chikafu. Fruit bhayo ndo basa rayo. Saka ipapo manje yogati iya autotora kudira pamureza. Kana kubva kuhosho ikoko wautanga zvako kunanzva hosho dzese, baba vanopera kufriza, kuti vanotadza kunzwisisa kuti vakazvarwa nani. Ndopa yabe kuzonzitora mari yese usiye basi. Aiwa, mari yese inofanira kugara kuna mai. Iwo baba ozokumbira. Ndinenda nakidzwa kandaenda kumukoto kuya. Ichokwadi. Yotanga nekumabhora. Saka mukadzi anoziva kurezva murume wake nekutamba naye, adira yogati kubva kuhosho, ochinanzva yogati iya yese kusvika kumureza. Kusvika baba vanotogomera, kugomera chaiko chaiko dzototi vanotonzwa nevanhu. Ndofunga vari kurwa. Baba vachigomera. Saka baba vanozonotanga kunopindawo kuna mai, mai ngave vari mai vakagadzirira bhora iroro, mutambe wekuti chokwadi baba apa vachapinda hatidi mvura, hatidi migodhi yakazara mvura, uye zvidhori zvofanira kunge zviriko. Zvidhori ndo vasikana vanotambira mureza kana uchipinda mumburufazi. Saka zvidhori izvozvo zvinofanira kutobata baba ndi kuratidza kuti baba vasvika. Mai vochitambira murume wavo, baba paanonopinda mumburufazi yamai panofanira kunge paine taiti imwe itori siriasi ipapo yekuti baba vanotobhotskunyingidza kunge wari kutotanga kuonana mai musiwo iwo vaine vana vavo 4-5. Nekuti mai vanenge vakaoma, mburufazi inenge yakatooma iri dry, zvokuti baba vanotoita kurwadziwa kupinda kana kutosvuka sepakutanga vari mukoma nemusikana.
asi mai vanenge vakatoziva murume wavo kare, vana vakatozvarwa kare, zvichireva kuti baba ava vanofara zvikuru kunge vaina mai ivavo. Vakavashaya havanzwi zvakanaka. Kuzvino mwana mai vanoti kana vakabata mabhora achinobata zvokuti vakuda kuti vapukanyisa yazvo zvinoita ndezvekuti kutrena vana zvinobvira mumusha maunenge wakurira. Saka zvinoenderana nokuti pawakurira iwe wakadzidziswei. Pavakanzwa iwe uchiti wakutaura shoko rokuti ndakuroorwa, vakakudzidzisa chii? Vangave vana mbuya, masahwira, madzitete, madzikoma kana vamwewo vanenge vaine tsitsi newe, vanokwanisa kukuonesa kuti nohona iwe wakuenda kunoroorwa. Asi zvinodiwa pakuti munhu akaroorwa, panodiwa zvidhori, mburufazi yako igare iri dry, kuitira kuti murume wako ainjoenewo akwanise kufara everyday paasangana newe, asakomplain. Izvozvo zvinotoudzwa mwanasikana asati atoenda kumurume, ari munzira kugadzirira kuenda. Saka iko zvinezvi nekuda kwokuti vanasikana vacho havasina anoudza, vamwe vacho vane umbimbindoga, vane fulofa ino yavo yavainayo, havazodi kuudzwa, vada kutenda saTomasi wana marunda maoko. Saka vanozonozvionera vako kuti izvo zvandaiudzwa zviya kuti mburufazi ikasava taiti murume anotiza, dhofu ngaatotizwa, akuzviziva manje. Saka chinoitika ipapo ndechekuti mburufazi yako ikava taiti, mureza haufi wakabuda, zvokuti baba kana vakatanga kuondera, hapana anopukuta mumwe, hapana anomboti, hapana, kunongokuenda.